Comrades and friends, how are you? I'm really excited with what has happened. Comrade Mbalekwa, Vanua, a provincial secretary for security, Midlands province, is spoken against 2030. And the Chandafara is exposed kuti vanhu vese vazhinji varomhanya vachiti 2030 maskati. In the night they are actually holding meetings vachicriticize a vision 2030, meaning to say kuti vanhu ive vanenge vachitaura kuti president hatizivi kuti vapindwa nei, but chinhu chavo ichi chakadhakwa. But because vanhu vanenge vachitaura kuti kana munhu ari president, he's got too much power, and sometimes going against him has got consequences. That's why people are really scared, except for my veteran asina principle ane musoro unosanganisa vakaita sana Mahia vaya handi muri kuona Mahia brain dzacho dai Mwari amubatsira, in some others. So those who are really brave vanonatsakunzwisisa kurubva musangano nekwauri kuenda vakaita sana Comrade Mbalekwa, they're speaking out against Vision 2030 Midlands. So we need to understand, as all of Zimbabweans, we need to understand kuti Midlands province haasi munhu wese ari kuda 2030. Nenawe kuti the country is not free from those who are wielding power as they are using it to persecute people. Vanhu vanotya kuti unofuma wakakidnapwa, unotumirwa mamafia nanamudha opondwa wofa, handi muri kuona. So vazhinji vane vakangonyararawo, but 2030 havasi kutoida. So we need to understand kuti chinhu chedu pachinonobuda, when freedom is going to come, when Mnangagwa is going to move away from power, pazochaenda nepamwe kuti nguva yake ikubva ipapo yakwana, let's not persecute vanhu veku-Midlands as a whole. Let's not just put them under one bracket. Kutori nevanhu vari right vari ku-Midlands. Inini chai kwangu chaiko kumasvingo, but you'll never hear me supporting 2030. Ngatingogara tine list chete, that's what we want. Tirongoda list rematsotsi kuti ningi na ningi na ningi na ningi ndo vanhu vari kuuraya chinhu chedu pacho ungonopidiguka kudai. We go and deal with those people. But per se kuti tibve tatokondema iri Midlands yese yakadaro, that would be very wrong. That would be very wrong. So tatodzidza something kuti we've got a lot of people vasiri kutoda 2030 Midlands. So chinhu chedu chakatosimba more Midlands province kutodarika mamwe maareas ese, and very soon mukaona chakutanga kuputika kudai vanhu vachitaura kuti chinhu chatimo. I am telling you, kune mamwe mapfiwa anototembwa onzi ndeye 2030 muchaona vakuita come out and speaking against this animal, this stupidity ye-2030. So musi wa-31 mastreets anenge akazara, 31 March mastreets anenge akazara. We will have thousands upon thousands speaking against chinhu che-2030. So musavhunduke, musanetsekane kuti maybe chinhu ichi vakomana chinhu charira every province. Munhu wese ari kuda vachiwenga kuti vatungamirire Zimbabwe. Ndofunga makanzwa uyu anonzi madzibaba oshanduka achitaura kuti waomana kana chingori chinhu chekunzi against 2030, isusu we are ready, because Mnangagwa auraya nyika and he has to go. So it comes back to the issue yekuti chinhu ichi ndechenyika yese. We need to reset my national settings edu, to visa politics of hate, so that we introduce this new dimension of politics of tolerance. Munhu kana ari weku Triple C, kana ari MDCT, kana ari we ZANU-PF, we just need to speak the truth to power, because Zimbabwe is for us all. We just need to do politics of calling a spade a spade. What is wrong is wrong. Ichi handicho, ichi chiri right, ichi chiri right. Munhu akafuma achitaura kuti ina I don't support ningi. Why must that person be persecuted? Munomukidnapera chii? Munhu wana akafa nyangwe ari we-Triple C, nyangwe ari we-ZANU-PF, charasikirwa iZimbabwe. So we need to appreciate and value each other. Toita politics dzekutoleratana, because we will need each other. No one thought kuti at this point kuti maprotests edu abudirire, ZANU-PF ichatodawo vanhu ve-Triple C, ZANU-PF ichatodawo Job Sikari. And you see,
So ngati exercise politics dzerudo kudanana zvinobva pasi pemoyo tichiziva kuti no kana vanhu vachinzi aundive bato iri aundiri bato iri tichinzi toenda kumaelections tiri kukwidzana, haisi nhau yekunzi pane anything bad kuti takwikwidzana, asi tiri kuti ane vision inoachieva at record time kuti Zimbabwe iende mberi, iye ndiye ngaatungamiri. So tirikuzopedzisira tati tikabvisa Mnangagwa toita chinhu chedu chemubatanidzwa toendesa nyika kumberi, panozoitwa maelections papa mareforms anenge aimplementwa taakuda free and fair, ahwina otungamira nyika because haasi kuhwina kuti adestroy Zimbabwe, ari kuhwina kuti aiendese pa certain level. And more. So we need each other on the 31st of March, and Mnangagwa has to go, and we need to speak with one voice. Thank you so much, Madzibaboy Shanduko. That was really heartwarming message yamakataura. No, as long as Mnangagwa aende, we will definitely support. That's something which is important. Thank you.